It's another beautiful Friday. Hello, Salibonani Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. Destiny Blitz chirongo chamunovinzira ne Destiny TV, and this program is aimed at giving you my highlights and my shows atinenge taita during the week, from the village to Matare, even twice a mother. We have it all here for you. And having said that, let's hop straight into the highlights for this week. And here are the highlights. Vasikana vakazvenge vachinzivo inini ndiri kuvaita gondwa tu kubata baba ugondwa vasikana kana muri chapa pamuromo muchitadza kugarisana nevarume venyu motsvaga kuti baba ndo vauye kuzokugarisana nevarume venyu. Mupostori imbwa zvayo isina kana chunhu chaiinacho ndoyouya kuzomira pamberi penyu ichikuparadzanisai nababa venyu. Tiri kunzwa nyaya yekuti munhu aitodhiraivha ari mukadzi, but nhasi kuri kunzi murume ndiye anga ari papi pasiyeri. Murume uyu mukadzi wacho aimudzidzisa kuita sei kudhiraivha, ndiye akabva abuda murodhi achitsika chivana. Munhu anga akadhakwa kawo. Mapurisa aripo panguva yakaitika tsaona chaiyo dei mapurisa akaita basa nemazvo, vakangosvika pasipoti. Munhu anga ari pasiyering wai vanga vasingambotadza kumuidentify kuti ndiye munhu anga ari pasiyering. Vanhu havafanirwi kudanana vari mumotikari nyangwe yakamira. Kuuraya munhu ingozi zvatinonyatsozva tese. Hakuna kana family inotolerate nonsense yakadaro. In first story munyaya dzematare, this week takanga tiri kudare raChief Ngezi kuChegutu. Uku kwakangune nyaya irwadza, nyaya itonga namambo. Munyaya yekutanga yatiri kukuigirai nyaya dzematare, nyaya yakatongwa naChief Ngezi, inyaya yababa vari kupumwa uroyi nevana vavo. Kwakuma3 ndo pandakanzi nemwe mukomana ari panext door wavanonamata naizvo ari paDavid, zvikanzi munongoswera muchitenderedzwa nyaya iri pano pamba izvo takuda kutaura chokwadi. Saka zvese zvinoitika izvi muridzi wazvo ari pano pamusha pano. Saka mukomana wangu mukuru panzi chiuya upfugame apa ndopfugamiswa pamberi pevanhu. Ndobva ndapfugama, ndakapfugama almost zvinokwana kuma 60 minutes ndakapfugama kusvikira ndazoti ini ndakurwadziwa makumbo. Saka hombe yakazobvira ipapo ndakangosimuka kuti ndakurwadziwa mukomana uyu. Ndobva asimuka zvikanzi ndikuda enda ku ndikati ndaneta ngokuramba ndakadii ndakapfugama ndokundibata kola. Ndopakatangira nyaya ndokuva imai achitora oga vamwe vechechi vachizvinga ndokuva imai so Vana 4 vainge vafamba mumapostori vachida kunzwa kuti chii chakaitika kuti mwana wawo mukomana uyu ashaike. Pavakafamba vakasvika vakaudzwa kuti baba vavo ndivo vakange varoya muzukuru wavo. Zvinorwadza kuti mwana wavo mukomana akasvika pakubata baba vake kola achitoda kuvarova. Uyezve baba vakapfugamiswa pasi kwenguva yakareba, ivo vachitotaura kuti ndanga ndisisakwanisi nekuti mabvi angu akanga aneta, ndaa munhu wechikuru. Ndakabata kola ndobva ndakubata papeneketi, ndobva kwaita umwe unonzi Chigede akanotohoka ndokundibata pahuro chaipo. Ini ndobva ndaona Chigede yanga ari chii muprofiti. Mambo vanoratidza kurwadziwa kwavanoita nenyaya iyi nekuti vanoti sevana makawinzwa panyika nababa venyu mungaitirei chinhu chakashata kudai kuna baba vakakuzvarai. imbwa haidzidziswe mutemo yakura inokunetsai. Munhu shuwa ungatadza kugarisana pamurume wako woti baba vangu ndo kana vachikuita gondwa ndiani akazvitaura zvinhu zvakashata kudaro izvi. Mupostori ane nhamo dzakewo dzakamuberekera ouya kuzogadzirisa dzenyu manje. Musaite zvinhu zvakapusa kudaro. Zvisinei, vana vasikana zvekare pamwe chete nevakomana vakabva varipiswa mombe imwe neimwe pane umwe neumwe wavo. Why mombe umwe neumwe wavo 400 US kana iri mari. Hakuna zvokunzi handina mombe kudanga. Baba havatukwe, baba havarohwe. Makaona kwani mutemo wakashata kudaro. Vana vasikana vaitopumhawo baba vavo vachiti baba vavo vakuvaita gondwa,
izvo zviri kuita kuti vasakwanise kugara zvakanaka mudzimba dzavo. Chakanyanyisa kutibata seDestiny TV kutaura kwakaita Mambo vachitaura kuti vana ava zvavakaita hazvina kunaka, uyezve semhuri vana ava vaifanira kugara zvakanaka nababa vavo vachivachengeta sezvo amai vavo vakange vafa. Vanongove vanhu, so kutonga vanhu kunonetsa. Handiti Mapawa. Ndinoda kuti kana vana ava makanga mavapa misha pamusha penyu, handiti ka vozodzoka pamusha imi mafa, handiti ka pari zvino vombokusiyai muri pamba penyu. Pana ane musha wake here pavari? Vese ndakanda pamwe nomwe pake. Vese get away. Vanoziva. Mweita kunge vana vemahure mumusha. Munhu unobata kola baba vako vakakubereka. Baba vakakubereka nokuti iwewe kana vairoya baba vachavakatadza kuroya iwewe chii? Wozonoroya kamwana kei nako. Ita muchiita zvinhu zvinorwadza so vanhu vakaita semiso. Muite basa rekuteverana nemapostori achikuparadzanisai nababa venyu vakakuberekai. Nhasi makugona kuberekesa vanawo manje. Makunomirisana nababa muchivabata kola pamberi pevanhu pamusha pavo, muchinokaramatana nemakuva, muchichera makuva, muchidyara mbeu pamakuva. In another sad story, nyaya yakaitika kuBhindura. Vana ava, there were 5, but isusu pana patauya takamirira chikoro because 3 of them vabva pachikoro pedu. I'm a teacher pachikoro ipapo. Saka tine vatiri kuradzika nhasi ndeve pachikoro pedu, that's Rainman Primary. Tinari grade 3, tinari grade 5, ne1 wachanga ari candidate yedu yanga ichitonyora tamuradzika futi ipapa. But above all, vese vari 5 they are relatives. Vaibva kwagogo vakaenda kwasekuru. Baba kwasekuru vakati takunotenga bavarowani vese vari 5. 3 died on the spot, so we had vamwe 2 vakafa paarrival yokuchipatara. kuPhindura kwakaitika a tragedy of vana 5 vakashayika avo vakarohwa nemota vakafira pamwe chete. Mota yakabva kusaidi kwayaiva iri ikaenda kune saidi raiva nevana, yakatotera vana kubuda mumugwagwa ikatera vana, yakarova vana neguru. And what's more heartbreaking about this story is one of the children akafa aitova pakati pekunyora ma-examinations ake grade 7. The father could not hold back his tears as he expressed kuti vanga vakatotarisirawo zvikuru zvinobva kumwana wavo, uyezve kuti incident iyi maitikiro ayakaita yakatoaffecta even vamwe maclassmates vanodzidza nevana ava. Ini changa ndichikumbira ndichoti kuti mwana wangu inini ndinyaradzwe ronda randasara naro inini. Ndachitarisira kuti munhu akaita izvi kana anga ari Mwari aita hake kuda kwake, asi handifunge kuti ndiMwari bai zvakaitika apa izvi. Pavana ava panonzi pane 1 akasurvivor who is badly injured and he is in hospital. You know, the whole class vana vakatozonge vakutongouyo even kunhamo kwacho ikoko kusina kuvati vaende, tikazongona vana vazara because the whole class takabatikana. Tiri kurwadziwa zvakanyanya, tiri kurwadziwa. However, in this story, what's shocking to find out is that pakaitika accident iyi, there are eyewitnesses that actually say the person that was driving this car is a female. Ya inini hazisi zvokuti ndakanzwa ba, because zvakaitika nchiona. Aityaira panguva iyoyo anga ari mukadzi, tisingazive kuti ndiye aifanira kunge ari mutyairi here, but aityaira ipapo akanga ari mukadzi. Zvakangofanana neipapa nhasi. Tiri kunzwa nyaya yekuti munhu aitodhiraivha ari mukadzi, but nhasi kuri kunzi murume ndiye anga ari papi pasiyeri. Mapurisa aripo panguva yakaitika tsaona chaicho, dei mapurisa akaita basa nemazvo, vakangosvika paspoti. Munhu anga ari pasiyeri vanga vasingambotadza kumuidentify kuti ndiye munhu anga ari pasiyeri. Mota yaita accident mune vanhu mukati, vakuwarira imomo. Mobuda 1 asina kukwara, iwo bvoenda pasiyeri muona pane blood. Paine munhu akwara. Handiti pasiti repasiyeri paine blood. Paine munhu akwara, but mabuda mumwe munhu asina kukwara. Handiti obva taura kuti ndinda ndiri pasiti unongochirudi. Can you justify that? Kuti munhu asina kukwara, asina kana scratch, ari kutaura ndinda ndiri pasiti. But pamota mabuda munhu akwara, pasiti radriver pane blood rikuratidza kuti pakuwarira chi
pakuwarira munhu. Hazvingatorere mapurisa nguva kuidentify kuti anga ari pasteering ndiani. A lot of people have expressed their discontentment because vari kufunga kuti the reason why musoja turned himself in is because he knows that he can eventually get away with it. But however, from a cultural perspective, the family members and other members of the community are saying kuti nizvoni ngozi ingozi, chero makakwanisa kutiza mitemo ngozi inofana kubhadharwa. Pane mukana wekuti zvimwe zvinhu zvinogona kuitika futi panyaya yakaita seiyoyi kuti mumwe munhu anogona kungokavhirira uye zvinhu zvake zvokutaura kuti ndinda ndiri pasteering ndindakauraya vanhu ndizve kuuraya munhu ingozi zvatinonyatsoziva tese. Hakuna kana family inotolerata nonsense zakadaro. Nonsense remains nonsense. Simple. Hakuna zvinhu zvake zvinotaura kuti ndinda ndiri pasteering ndezve. Who knows? Pamwe aziva kuti inini am well connected. Mangwana nhasi nekuda kuti chiri kupisa ndiri mumujeri. After 2-3 days vanhu vangonyarara nezvazvo. I can find my way out. Chimwe chinorwadza panyaya iyi inyaya yekuti zviri kunzi vanhu ava vanenge vainge vakatodhakwa. Kumbo uripo kuti mama biazi tikazoona mutara anga arasike tazoona taiona vaima isusu tisama zake dzemufi tari kubva itonobhorere chena taitofara usikati atikatozoriona ruparara kusoro sikakumba sokunza kuti uzozvesipi tikati isusu saka challenge yatiparira here ndowana kuti siyo zvakadai zvatorwadzisirei. Munyaya iyi yandiri kubva kutaura tiri kuona kuti nyaya dzekufa kwevana vadiki dziri kuwanda. Sokuti kumasure uku takatomboita imwe nyaya yakaitika kuHopley yevana 3 vakafira mumota by suffocating. Ndakasvika kuma4 ndobva ndakatendera nchida sei nditsvaga nchida sei chidaidzira kusvika kumusoro uko ndobva ndakabva uko ndichimhanya ndobva ndasvika ipapo ndobva ndakasvika ndobva ndanzwa ndamufemedza kudai ndamubata kudai so ndobva ndakaona atakaita sei akaoma. Saka ndakanobata zvandakanonzwa ndakati chicha ndabata mukati sandakanofungura ndabva ndatarisa ndona makumbo. Takasvika vana vakarongwa vakarara vari 4 vanhu vakangovaunganira. Vabereki ngavadzidze kuchengeta vana kuti kana kuti pa10 minutes ngazive kuti mwana ari papi, kwete kuti unoshaya mwana na11 usiruziva kuti mwana ari kupi. Vana ngavachengetedzwe 10 minutes itoziva kuti mwana wako ari papi. Kana watomushaya wototanga kutomutsvaga ipapo nguva iyoyo. In our training news, pane nyaya yevana vari kunzi vakafira mumota kuruwa uko kwainge vaenda kuchurch. Nyaya dze-children safety inyaya dziri very sensitive and vabereki vanofanira kuita zvese zvavanogona kuona kuti upenyu hwevana hwavo huri preserved. The key takeaway from today's episode is on child safety. Please garai makachengetedzeka kwamuri. And if you have kids at home, please just make sure that they are safe and they're not getting in any spaces. And just try to check on them after every 10 minutes, just like Chancellor said in the story that we have brought to you. And that's all we had for you today, family, here on Destiny Blitz on Destiny TV. Remember to subscribe, like, and share our content. Remember to stay blessed, safe wherever you are. Catch me again next week here on Destiny Blitz, same time, same place. Bye.